GYFM production. Wadi apo wangu mira sikoa manya chichi witio ashamari rungu manya kusuka pana Mdara Chivhayo. Mdara Chivhayo vapi wacho iwe Mdara Chivhayo sabe waziwa Mdara vari kupisa vari kupromote music industry rawa ndikuya chikuona shamari mabasa kanaka notendwa vakomana mabasa kanaka notendwa mabasa kanaka notendwa vakomana mabasa kanaka notendwa Chivhayo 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 vari kupisa mnoziziva here Chivhayo vari kupisa mnoziziva here nyika yese vari kupisa mnoziziva here kwese vari kupisa mnoziziva here nyika yese vari kupisa mnoziziva here omutare vari kupisa mutoko vari kurira kuchinoi vari kupisa kuchipinga vari kurira kuharare vari kupisa ulawayo vari kurira vari kurira Chivhayo mabisa baba Chivhayo marira baba Chivhayo mabisa baba Chivhayo marira baba ika yese mabisa baba ika yese marira baba Simba yese mabisa baba Simba yese mabisa baba se Wicknell Chivhayo aiwa chakanaka mukaka urungwe munyu mabasa akanaka anotendwa anongovengwa chete nemurori rwakakomborerwa ruoko runogamuchisa kudarika runogamuchira makambozviita zvakare mugore ra2016 kuzifa uko madzoka 2024 nemoto music industry yosimuka yemuzimbabwe aiwa mwari vakuitirei nyasha marira kwese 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 se Wicknell Chivhayo chibaba icho chimdara kana wazogara chibaba baba icho Chivhayo marira kwese Chivhayo marira kwese Chivhayo marira kwese Chivhayo marira kwese mabasa kanaka notendwa vakomana mabasa kanaka notendwa mabasa kanaka notendwa vakomana mabasa kanaka notendwa marira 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 se Wicknell Chivhayo rambai makatsika chepakati musadzora tsvimbo nekuti godo rabata kumeso aiwa mabasa amuri kubata rambai muchienderera mberi mwari varopafadze pese pamunenge mabata zvamuri kuita zvese izvi zvakonzera kuti murire nyika yese. We salute you Mdara Chivhayo. Aiwa muri chibaba muri Mdara mucharamba muri Mdara.